ini ndauya neuchapupu hwemurume uyu anonzi Mugurumi uyu hwekunyenga mukadzi wangu. Ndofunga akatanga gore ra2024 achipfimba mukadzi wangu murume uyu. Kutanga kwaakaita kuti uyu murume uyu ndisevhe nhamba yake mufoni mangu. Ndekwekuti murume uyu akaita nyaya yekuti akafona kumba kwangu achibvunza zvaakabvunza zvekupenda nezvimwe zvichazopupuhwa zvaakataura. Ndamuona paYoungsters pamba achitambira bhora papaddock apo vachibva kumutondoko andorina mukoma wangu Simba vachikwira paya pane bhora Muswati. Tukanzi nemurume uyu mafondokoti ungazongonzwa mwanhu achitaura kuti pamwe pane zvazvaita kana kuti mukadzi wako achitaura kuti ndataura mashoko akashara kwaari senge ndikuzomuda. Aiwa ndini ndafona kumba kwako. Ndafona nenyaya yekuti ini ndandoda kuti upende kumba kwangu. Ini ndikava ndati ko murume wese kwakubudisa mashoko ekuti kuda ega ndisevhe nhamba yemurume uyu. Ndasevha nhamba yemurume uyu. Murume uyu akaramba achipfurira mberi. Kubva ipapo akaita nyaya yekuti aiisa meseji akati ndiri kuHarare kuMbare ndati ndimbuye kwamurehwa here kune madomasi here. Akaisa meseji iyo akati gare gare anobva afona. Wakazotini nyaya yangu mukadzi achindiudza kuti mukuzvinzwa uyu murume uyu. Ndofunga ndakamufonera murume uyu dzanzi riri kumapasi 11 ndiri pamba pane namuchemberi pai pane kamutondo kari kuseruka. Ndikamufonera murume uyu ndine mukadzi. Ndikamufonera ko iwe indawo ukuti ukuda mukadzi wangu pachiko unozwero nyaya iyi ikaenda matare unobhadhara. Kanzi ina handibhadhara pamhataba wazvinzwa handibhadharisi pamhata. Ndikati ukuzwero ndiri kuziva. Kanzi unondiziva kupi ndiriwe kuHarare uku haitori wrong number yetika. Ndikasiyana naye murume ipapo pekutanga. Akaramba achipfurira mberi achikanda mameseji kumukadzi wangu ukuti iko iwewe anokuchengeta neiko. Ndichimufonera murume uyu kati iwe ukuzwera kuti ndiri kuziva pawakagara tisu takapuka unozwera kuti unopabveva zvakanzi waushanda kwaED unondiudza zvekubva pandikugara haundibvisi pandikugara noti waushanda kwaED. Ndofunga ndakataura naye ndofunga takatangira kumapasi 4 kuenda kusvika kuma7 ndofunga uyu anga akuvhara ma1 ekuti mukadzi wake asazizive pakuti ndikufonera naye ndichimutukira nhoo yemukadzi wangu murume uyu. Akatanga kuchikata information ukoye dzamara amboita nyaya yekuti atodzima foni yacho omboita kana 2 hours oibakisa ndomufonera futi iyo kuda kunatsa kudiyo kusvika azoidzima usiku hwese. Ndikasiyana naye akatanga futi murume uyu kukanda mameseji mukadzi wangu. Iwo akati achifona mukadzi achingondiudza murume uyu aufurira mberi nekuita nyaya yake. Andatituma muzukuru wangu mwana watete Ezekia achitati enda pamba paMugurumi umuudza kuti zvinhu zvaakuita ndini handisi kuzvifarira. Nyaya yakuita ika inozopa kuti tizoitira nezvimwe zvinhu zvakashata. Akaenda akasvikawo achapa uchapupu nemufambiro waakaita ari pano seuiti semunhu wandakatumawo. Murume uyu akazopfurira mberi. Ndikaudza mukadzi kuti iwewe manje usachashupikeba chiita senge wamubvuma. Akumunzwa kuti nyaya yake tofambisana naye sei. Akaita senge amubvuma. Murume uyu akaramba achiisa mameseji. Ndikatora foni inini ndikaita ndofunga ndakabva kumanheru akanga atanga kufona. Ndikaita pungwe ndichitaura naye pamameseji asi kuziva kuti autaura neni. Nanhasi mameseji yake ndinayo. Nhamba yake mukairequesta paeko cash inobuditsa zita rake nesenemu yake. Imwe yacho inotobuditsa WhatsApp yake uyu murume uyu achinyenga mukadzi wangu. Ndo uchapupu hwandauyawo kopa kudare hwemurume uyu hwekupfimba mukadzi wangu uyu. Mukadzi wacho ariti usati wagara anopatisinodzidzisa anofunga wataura pattern zvinhu zvakawanda zvechitiki. Musoro wenyaya ari kuti chii? Musoro wenyaya ndewekuti murume uyu apfimba mukadzi wangu kwenguva yakareba. Ari kupfimba haana kuzoita zvinhu zvake. Ndina chandakabata chake Ari kupfimba yangu yenyewe ikawa chekutanga ndechekuti handina kufonera baba wavo nenhau yekuti kupedza kusunga pamadays ataita zvemabhora. Baba vavo vakazoya kunojoina kuhipo bus taisapota ini nasina simba mukangwanora. Saka baba vavo vakazotiwo ndoda kuzojoina bhora kwenyu. Saka ini ndaifambisa information kuvanhu vaida kuzojoina kumapurayers. Saka nhamba dzababa ava ndakanga ndisina ndakadzipiwa namai Muririma. Wangu tina baba watawana sibo.
ndokubva tafamba ribva pagiraundi chidzi kunyama humba kuine bhora sesanda wakanga ati kana mazunza kune gemu kunenge chizotoza zeshuwa foni yawo ndakaifona tiri pachibhora napa ndakabata vanhu ndafona foni yababawa yakabva yadaiwa nemukadzi wacho ndiani yakiti mungurungu kana akangati chiudzai baba kuti nebhora chidzisesana kanzawo baba waenda kabaprom sati tafamba mai wakabva wazofona pafoni yangu ndobva ndadaira chifungidzira kuti baba wauya neibva tatane ndobva ndadaira foni iya ndina kubata wana mukadzi akanditi aiwa foni yanga kutambiswa nemwana ndobva tasiva tatakoraiti ndokubva taenda futi foni bva yafoniwa futi ndina kubata wana kwakanaka here mati kuti asafuti kufonerwe taiva tikuza baba uya kaini ndofunga foni ndakaisa palaudi ndina babata wana mukangwanura ndisa kufoni palaudi kutidze kwaitauni ndobva takata foni saka nauye kumameseji nekufona pamwe pacho mameseji yowaitotaurawa nesaidi dzekumba kwangu nokuti ndakazosvika kumba ndikatotaura navo kuti mai ava matsvagira vazoita pafoni ayasi ndikasvika pakuzorotuma mai muririma kuti vanotsura shamwari yavo nekuti nhamba dzakazenge dzakuwanda nyaya dzavo dzakanga dzizokutisweresa kune nhamba inopera na 27 imwe inopera na 04 imwe yacho dzinenge nhatu ma5 saka nhau iyi yakazenge ichingoipera mberi vaichiti mhoresa murisei kule saka inokule vacho ndakazombokubvunza zvikanzi aiwa ina mai murima tine ukama saka kumhoresa kwangu ndichingoti kule ine kufimba ndikazana kwafimba kana kuti akasanganawo parodhi vachitaura akasangana parodhi kana kuti kufimba kwacho kuti ndakawati ndikuwada vanogona kuzvitaura ndopandogombogumira wanovaudza kuti ndofunga ive nhamba yacho wakatobhoishatisira mai murima zvawa sekuro ndakazogona vachikubata foni yangu vachigomhoresa ndakavatuma kuti enda munoudza umweni kuti aiwa inini zvinozotipa dambudziko mangubasa taura pachifu saka kwakwadiri kuti waita vanodzimene ndarafunga iva ndendakaa anambofuna kangani murume akafona kakatowanda uyu murume ndakatotaura naye nini kumufonera achindiudza kuti undudzi zvekubata vamhata uyu zvamuza nechihwesa chavo ndokutokuziva ndiwe nini murume arapo adawaedza ake kunzvenga nyaya bhati aitofona uyu adapo nini pamaifonera maifonerwa ndichenzi pamhata makaziva sei kuti njezi uyu nhamba yake ndandaitorobva pakutanga pakandifonera ipapapo achitaura zvekupenda zvekupenda dzimba tiri ipapo abuya weya wakaenda samba yasabhuku makaenda samba yasabhuku makaenda samba yasabhuku ndakaenda samba yasabhuku akunaka kwamashure kundiani ziseyavo labhe ngaende ndati baba vakatanga kufona izvi zveyoungsters zvawatanga izvovazokutangira kumashure vakatanga kufona ndakagara pamba zvikanzi makadii henyu ndikati ndinofanira kana makadiwo ndiani wangu zvikanzi ndini wamurume ndokumbira kutaura nababa ndikati baba hawapo waenda kugp zvikanzi wo kana wauya mozovatiwo ndandida kutaura nawo
wandipenderawo kicheni yangu nekuwaka chibhendi chekunze. Ndikati zvakanakai, wakata foni yawo. Takabva tagara hapana kuita mazuva, ndobva wafona futi. Pandadaira futi nyaya yekuti taishandisa foni 1, tanga tine foni 1 neline 1. Muri sei? Ndiri right hangu. Baba varipo, ndikati hawapo, waenda kwababa wakutoni. Wo, ndandida kuvaudza kuti handei kubhora. Ndikati hawapo, kana wauya ndinovaudza. Sekutaura kwaita shuwa foni yangu yakabva yabatwa nekamwana, yabhipika. Wafona zvikanzi Mati, ndikati aiwa sorry foni yangu ichitambiswa nemwana. Kechitatu kwawazotaura handisi kukaziva. Tabva ipapo takagara. Wakabva wachizotanga kuisa mameseji pafoni paipai. Wachiisa mameseji ekuti dzimwe nguva yegona kuti makadii henyu. Ndini madhai kuharare ndiri kutengesa, ndiri kubvunzawo kuti madomasi achiriko here. Time waisa imwe ndiri kubvunzawo kuti fishi dzichiriko here. Munoita mari pabhaketi. Iwo nekufunga kwavo handizivi kuti waifunga kuti nhamba idzi ndandisingadzizivi here handizoziva. Takasvika pakurequesta nhamba iyi, ndobva yabudisa zita rawo nesenemu yawo. Baba ndobva wasevha nhamba dziye. Takagara. Waiti wakagara wakamboita kana 2 months kana 3 months kubva watanga futi kuisa mameseji. Rimwe zuva zvikanzi muripo here pamba, ndikati ndiripo. Zokumbira kukuona iwo, ndikati asvika henyu ndiripo. Zvikanzi uyai tisangane kuti kitchen ndisina kupera izvi. Ndikati wandikwanisi. Uyai pamba, svika henyu pamba. Hawana kukwanisa kusvika. Tagara. Baba wakabva wachizonditengera line rangu iri. Iwo wane ravo. Handizivi kuti nhamba dzangu aidziona kupi, ndaizongoona atanga kuisa mameseji. Mazoti nenyaya yangu. Imimi ndinotokudai. Munondidai nini hamuzivi here kuti anzi aiwa ndinotokudai nini, ndimutaipi wakadzi wandinoda chongo. Takagara. Baba wakasvika pakundichinjira rimwe line, ndikatengerwa rimwe futi. Wakatanga futi kuisa mameseji awo iyayi. Same. Tikagara, wachingoita seizvozvo. Nhasi uno kuti tizosvike kuno. Tazosakisa kuti tisvike kuno. Pesa apa vaifonerwa. Sorry henyu, handisiriniba. Mazondiziva sei? Handibhadhari pamata. Musasvika nemukadzi wako. Mukadzi wako abva nyanya kukosha chiyo chokuti kwanzi unoswera kundifonera nguva dzinodze kundifonera mukadzi. Ungandifonera mukadzi. Garai kumba muchengeta nevakadzi wenyu, kana musingagoni kuchengeta vakadzi wenyu, garai kumba ikoko nevakadzi wenyu iwavo. Takagara. Nhasi uno chakuzondinetsa ndechekuti iwo vari kuti wakasvika kumba wakaudza mai kuti mai avo akafonerera ukavari kundiita handisi kukadama. Dai iwo wainyatsa kuziva chokwadi chaicha chekuti mukadzi wamafondokoto ndiye ari kundifonera. Sekufona kwakaita murume wangu achitaura nawo, dai iriyo point wakabva watanga kutaura kuti mafondokoto mukadzi wako ndiye akundishupa iwewe. Saka sasikuwa uchindinetsa bani mukadzi wako, gadzisawo nemukadzi wako. Hawana kukwanisa kuita izvozvo kwawakanyarara. Nhasi uno uchazosatsa kuti usvike kuno wakaisa meseji nanhasi irimo mufoni mangu. Wakabva wati ndeipi bamunini, ndiri kudarika neko, ndasiya foni yangu, ndiri kudarika neko. Meseji wakaisa nefoni nhamba dzemukadzi wavo. Ini nhamba dzemukadzi wavo ndakasvika kuzoti nhamba iyi meseji yakadai sobamunini wapi wano nditi bamunini inini. Sezvisinewo takabva tajusa airtime, bva tafona nhamba dziye bvaidaiwa nemukadzi wavo. Ndiani zvikanzi ndini mai muguruni. Kwemimi ndiani? Ndikati ndini mai tine wimbo. Zvikanzi wekupi? Ndikati mukadzi wasai. Kwakanaka here? Ndikati ndinewo meseji yandakaona yapinda mufoni mangu. Ndiani aisa meseji? Zvikanzi handisiri panguva dzamuri kuratidza kuti foni yanga ina baba. Ndikati chii mai mafondokoto? Ndakabva ndawatsanangura kwadaita. Zvikanzi saka nimi nguva yese mai mafondokoto manga makanyararirei muchitadza kutaura? Ndikati ndaisakwanisa kukubve ndaikudzai sei, maida ndikudza kuti murume wangu simba maida kuti ndiite sei. Zvikanzi zvakanaka mai mafondokoto. Asi ndakukumbirawo vamukurudza vakupa. Ndakundoti kana wachinge wauya mundodzirawo wamafondokoto kuti wouya kugara pasi nevamwe vanhu vakuru toenzaniswa nyaya yopera. Ndikati aizvo zvine zvakutoda wamafondokoto. Wamafondokoto wakatora foni wakataura namai mugurumi. Wakarumbisana kuti wamugurumi kana wauya ndichakufonerai. Wamugurumi wakauya havana kufona. Tikaenda kwaSabhuku wakabuda wakaenda Tizuti wakaenda piko wanga waenda. Wabuda manje kudaro. Wakaisa mameseji awo, mapeji chaiwo nanhasi arimo mufoni yababa umu. Ndipo tikuuya kumba kwenyu tichitaurirana zuva 30 takagara pasi wamafondokoto musaende pakudare. Honai nyaya dzakungopinda vanhu vakawanda. Ndiye vanhu vakuti kwanzi ndakaonekwa ndakarara nemukadzi wenyu kwakanyimo kuchikoro. Ndeimweyi. Aiwa uyu nyaya yaana Bernard. Ndeimweyi. Ndedzimwewo idzi.
Ana Bernard dzadzimwe idzo dzakupinda. Ndikuya kumakwenyu ndichitaura nemi, takagara pasi tichitaurana musaende kudare nyaya dzekuti munoputsa musha wamafondokoto muchifumura mukadzi edzimwe idzi. Wabva idzodzi mai manje anoya manje zurori kubva kwese okolenda ndakangoti kusabva ndatozvituka. Amendi chichakangonditozroma kusenitora uise mufoni. Ndichongoisa bapinda mameseji akatungaridzana. Mai wamafondokoto murisei kumba nemhuri. Imimi musaende kwa chifi, wana chifi nana sabu kungotora mari chete apa pana kana nyaya kuti munobhadharwa munhu. Mukufurwa nehama neshamwari. Plus mukuona kuti hobho takazomusungisa kwana kwese kwana DA kwese saka mukurume akutonzi akaonekwa. Wainyora kunge wasiriwo vasingazivi kuti nhamba dzawo dzagara tingori nadzo. Mukurume akaonekwa kunyanga achifambira kwese uko nyaya dzana DA dzana hobho akatosungiswa saka mungwariremi wamafondokoto. Kuti dzimwe nyaya munozodzipedza here muchaiona paichaperera saka mimi mukuti mungaende kwa chief wakadzi wapfimbwi here mimi makagara muZimbabwe mukuti wakadzi wapfimbiwi here dzamakagara muZimba hobho apedza kudaro bhazi iyo mimi akabva ati Silas iwewe tosangana kubhora kumanjani ndoda kutoona iwewe murume totaura kumanjani apedza kudaro akabvazoisa nekumanheru kukanzi maswera sei agara zvikanzi ndandifunidza kuti ndichakuonai kumanjani manje handina kukuonai okay iri bhotoona namangwana avambuya ava wanambuya inhema here zvemameseji izvezvi ndikushandisa kana zo nhamba dzandinadzo zvemameseji akudaura tikwachifi aiwa chekutanga ndechekuti tida kuzamba kutaura kubva pamashuri abandedera pakutaura kuti inini ndakasenda mameseji kuti ndikuya tichitaurirana kunyepa anoverengwa atiti handina kubvira ndadaro mabvunzwa kuti inhema here inhema chokwadi aiwa inhema ndo zvinhu zvamakasangana nazvo mubvunzo upi mupindura kuti ari kunyepa mameseji asi enyu inini kubva pandakanzwa namai mukuru kuti kune nyaya dziri kuno handideka handina kubvira ndasenda mameseji maisenda mameseji ebhora aiwa ebhora ndeyekudhara ndopatakatangira ebhora kare ebhora ndeyekudhara patone makore ebhora chibomira inini mbuya makataura naye pafoni yao naiye mbune taura kuti ndisaisi nyaya dziri pamambo mameseja inzwai munhu handiti mawanzwa matauro aita hanzi inini mazuva ano ndiri kushandisa bhadhi kureva kuti wakutoziva kuti mameseji akapinda munhu yenetwa naye wakutozviziva izvozvo ndosaka bhadhi inini mazuva ano ndiri kushandisa mataretwani unokusvitsa futi mataretwani asingauzvizivi ingazvirinei inini nomwenda kuripota papolisi ndaripota ndakona access yakupinda kupi kunetwani ekunet topiwa manhingiriko ako ese matatazi ako ese vact necosta kana kuchinga zvazoitika zvinhu zvakafanana neizvozvo zvaonekwa mungurumendi wakaita izvozvo pamusoro edimbotaureni yandika pane pada kuti dzokere mumashure panhau dzemalaini autaura ndedera inini ndida kumboti ndikumbira ndembobvunzane naamai anditi pane laini rinoperana 104 anditi laini iri inini ndaifungiza kuti ndira mainini wangu maita naswa rukadoma ndiri kuziziva lero makanditi hai bamukuru andideka ndikakumhoresai ndikakubvunzai zvaukadoma wakandipindura wakadoma kuraita hakusi kushandika mvura ndikatakanakano takangogara nhamba idzodzo takatosevha namai mungurumbi tichiti ndedzamainini andideka
ava vakazondifonera futi nenhamba idzodzo futi kuita kufona direct ndinamba matsai basi nenhamba idzodzo aindodada maigumutise maini kuti vaindaitoseka mwasi maini uyoyo mukadzi wemunhu handeti iwe uri murume wemunhu ndizvo waona kuti mukadzi asairasandipinda chinokutadzisa kuti uende kuwadza sairasi rudzi romukadzi wako kuti ngasanina wambazviita izvozvo handida kuzviita asi kune muzukuru wangu kuna fumbo kune mukadzi wangu ndakazvitaura izvo ndati iwe mukadzi wemunhu iwe murume waona kuti iwewe mukadzi wemunhu ari kukupfimba zviri kukurwadza kuti upfimbire mukadzi wemunhu wakaenda here kune murume wake unomuudza kuti shamari ndauya kumba kako pano ndini nhindi ndikumbira kuti uudze mukadzi wako kuti mukadzi wako ngaasiyana neni wakazviita here aiwa handina ko mukadzi wako zvaaiti ngatigare pasi titaura naye aida kutaurana nezvii akaudai kuti azvipinduri haana kumbondiudza information yekuti ndazovaudza kuti tichazogara tichitaurirana izvo zvaandingatadze kuzvipupura bhoza iye hapo but haana kubvira ambondiudzawo futi kuti ndozvatazovaudza izvo madzimai ako anodena wanda kuti hawana kupfimbere uite mukadzi ndikangoziva kuti hawana kupfimbere handina kupfimba munhu unamupfimba mukadzi handina kupfimba pamusoro iyi inini baba murume wakapfuura nepamba pangu kanopanakana katatu wachiti ndizvo ndavati makadii kuti tiri kwedu mbuya makadiwa ndikati asi makatama kano kwamunogara zvomuri kungobva nekuku muchipfuura nepano mazuva ese wakati handina kutama ba ndiri kupfuura ndiruda kuringa kuti mzungu nekuti mbuya mumafondokoto munozvara mumera mukuru waibva here saka ini ndaisaziva kuti mumera mukuru guroora wangu ina handina kupfimba iyo mbuya uzvisira kuti namba dzavo ndakambodzionesiwa nawo iwainini zvawakapfimbwa uyu ndiye akamhangara iwewe kuti iwewe uri kupfimba mukadzi wako ina handina kupfimba inzwa mhanya ndati inini iwewe zvawataura mudare muno kuti iwewe mukadzi wake ndiye akandipfimba wakaenda here kune murume wacho uchitomuzivisa kuti ndiuziva kuti mukadzi wako asiyana neni handina ndapindura kuti handina sei kana kuhama dzake muzukuru waifana kuhama dzake sei usina kuenda kumuudza handambozvifunga ndangoti amen asi kumufonera uchitaura nyaya dzebhora aiwa nyaya dzebhora ndamba ndakazifuna akawanika ende ndakatofona pana simbo ngabatawanda babatawanda saka sei usina kumuudza kuti mukadzi wako akundipfimba kuyakauzera kuti ndambofona zvebhora iye ndambofona mba wanafota zvokupenda izvi zvechibheji chavo kamaimanjita ita zvechibhejisa izvi haichangamire pamusoro iyi mukaenda kumapurisa imini kwabva paita murume anenge murume wangu onzi arebanda age obva abvunzwa nhaiwe tipe tinzwa rebanda age kuti ndiyandikumurira saka iyo kakumuriwa neanda age unorepandawa ndiyandikumurira ndozvikutaura kababa wavo kuti mai ava ndo wakandipfimba saka kuratidza kuti kusataura kwavo waidawo ka izvo ndakavapfimba waidawo saka ikanasinaaa ini ndikuti handina kugara ndakufimba munhu wakaona
Waiye unokadza kuti iwe ndakakupinda. Wakati unodza murume wacho. Ini mamonzi ere nchiti mukadzi ndiandipfimba vanhu. Ini ndataura statement zvaitika Kana tichibvunzaira. Tiri kuti ndakudzokera futi ngechikoro kuti iwe bambo makafimbiwa makaudza here murume wacho kuti mafimbiwa nekadzi ndati murume wacho handina kumuudza. sei musina kumuudza iye anokadzi asi ndine vamwana zvakanaka here zvokuti imi munofimbiwa nekadzi wemunhu hazvina kunaka. saka kana zvisina kunaka iyoyo wakaregera ndokutanga mukadzi angu ndakambomuudza ndikatomboudza mai murima muzukuru wangu kuti atsura umwe akandireka chiye iye papataona pataifona pino ndakatombomuudza kuti ndiri kutambika iyo miezi ndakatombomuudza ndizvo sevanhu vaitamba bhora wese chaizokuremera kumuudza munhu unotamba naye bhora chii ndopani kuti ndinokwanisa kumuudza namboifunga pandimuudze rangu pamusoro mira iri murume mukuru ane mukadzi wake uri ukatonyengerwa mukadzi wake kuti unongoapanaka iwewe zvawakaona kuti semune mukuru ii mukadzi wake ndifimbo mamwana achandikwarira mhosva sezvawaita nhasi wakadii kumuudzi wanga usingazvizivi here kuti imhosa kufimba kwari ndaiziva but anaona mbozvikochekuva ona kati chiona kuti anga chiona iwewe manje iwewe ari kuti murume uyo ari kuti wakafimba mukadzi wamwe mukadzi wake wakapfimba iwewe wauri kunzi wakapfimba akapa foni murume wake kuchiterera zvikutarwa nani ari kupfimba zvinosvika murudo nokwaibva vakatolema apa zvitombo inani zvandakudza mwana wanga ndoo zvaingodaidai nyaya yatopera una kuti naishandisa foni wani ataishandisa foni wani nelaini kana ndo laini raingo foni wana mukuru kumbira ruregerero tinapoterera isu tatitora baba nemhosva kumbira ruregerero kumwana kumira unonzi kukumira Halo. umwenya kuregerero mukuti kudini aitoziva achigara mvedzida ari wajanu ndaita azivi mukadzi wangu bambo ndine mukwetu dare namambo ndozvimbe makagare papa ndine murume mukuru sikutaura kwamamuchita kuti ndine murume mukuru ndakapindira mukadzi wangu ndisaidhai muri papa haanonipa mombe nhatu kumira
Sangana bajinwana. Sangana bajinwana. Saka iwangu achikusimba vanokusvika pokuraramisa saka mufungo wacho asi daimeri adauta muchaichaiva ngove dzaziemombe saka ii wangachifo yekwamama